nechinangwa chekuda kupedza mhirizhonga nebvonga mpopoto mudzimuri. The Bustop TV vakabatana neve Culture Fund neve European Union vanokupai chirongwa Chegore Rinoka. Chiregai tibva tapinda mumutambo. It's platinum prince. Toda kuparuda serwa mama. Pauno donando kugama. Toda kuparuda Bendi. It's got to be good boy reshamari. Those are skadi manjizo manjizo. Those are chakurambira izvozvo donditonga panapa. Akadzakwa ndiani, eh? Ndiyo andipa mari yacho yekutenga mhamba here, eh? Haisi mari yedonje kaya ndiri kudya panapa inini shamwa. Ndikutengerwa doro natezvara advance right now. But mpana uya anakana scope. It's the last balance zvekuti kutaura kwandiri kuita right now ari kutotengera bhawa rese, like the whole bhawa. In fact ndatomusiya akaita kukombwa nepambi bhebhi unezi ari kuita kumudodonya bhegi. Anotyiwa hataure manyepa ye. Anotyiwa hataure manyepo. Ini ndakambotyiwa mukoma. Ndoparapo mukwasha wangu pombapo naye. Ini ndachifunga kuti zvimwe semunhu handadhakisa kudai abva akecha bhebhi ndobva andizvenga. Rega ndimudedze. Iwe pombi, iwe shamara, kana ukanonoka uchawana dzamira nemhuru. Kana iro bhiya racho unosvika raakupisa manje. Uri kuzvinzwa? Ini nangu inini ndabho manje. Advance. Ndakutogaya utoro hangu motikari ananga gokwe andiri. Ndandutaura nemunhu nechikwereti changu pafoni apa saka atozoonana rimwe zuva saka. Iwe asi unopenga irewe pombiyo. Inini manje ikupenga. Rega utaura uchidaro advance sha. Ona uri munhu wandonyara like too much ukona tezara wangu inini. Iwe une maramba doro iwe pombiwe. Wazvinzwa? Waunoti advance ndiani? Iwe ukukanganwa ndiri tezvara wako irewe. Advance ndiro zita renyu riri pachitupa chenyu tezvara. Izvoti kana sisi yenyu chaivo wakasira zamu mandinema wandiri kuchengedzera kumba uko. Vanotondipuputira kuti zita rako riri pachitupa its ID indi advance ka ndunyepa here tezvara. Iwe handichanataura nezvakawanda mani iwo. Pombi, alright. Ndine urombo nekukudhakwisa kwandaita. Handiti wazvona. Chiona wakunditoronge ndingori ordinary friend yako. Okay. Chipinda upedzese wawa ndakutengera uende. Manje nini mukati handichapinde. Bhiya chisara yemuchipedzesa atezvara. Inwai zvenyu rese ndakupai nemoyo we. Iwe kuti bhiya racho ndiwo watenga here ura unoti ndisare ichipedzesa. Unopenga here iwewe? Mukwasha. Hakuna kwaunoenda uchindisiya. Wazvinzwa ka? Ndinoda kuti undiperekedze kumba because ndane 1 week isina kusvika kumba. Saka tinongoronga dhiri rekunosvika naro papa because ambuya venyu mejuri munhu asingade zvemangamanga waiziya. Nyaya yese yamandudze asi inondifadza tezvara. Saka mukadzi haasi kuziva kuti murume ari kupi nemari yefodya kapa. Iwe handina kudya mari nepfambisisa yekufunga kwako pombi. Pane nyaya hombe yakaitika. Meraiteza. Alo? Alo? Umati mauya mose namandinema. Iwe, ko wakatirei foni naipombi?
Iwe Pombi, ndiani wauri kutaura naye auya namandinema. Iwe Shama naye ko ukutizeiko naye ukunditizirei naye wangu Shama. Kwakanaka ene Pombi. Iwe mina undudze zvaitika mani iwe indava iwe. Tezvara. Aiwa. Chabhondoka Tezvara. Imimi chisara muchipedzerana naambuya. Inini ndatorwa pasi so. Pindai mubhaomo mupedzisa wawa wese wamatsenga ndasiya imomo because mahwani kani Tezvara. Naiwe Shama chiri kuitika panapa chaizvo. Izvi zvinotemesa musoro, regai ndizvisiye. Asi sei Pombi abva pano achiita zvekutiza. Apa foni ataura nemunhu anenge ati iye ari kuuya namandinema. Manje uyu mandinema wacho ari kugoweka kwete kunoko. Yes. Regai ndipinde mukati ndipedzese bhiya rangu. Ndave kuwana mafariro because mukwashona ndichinyara anditiza. Ndikati kanjiva kakaenda apa, ndokaisa apa, ndokaenda apa. Kari kunaka. Aika. Handisiye mani iwe Murora. Chirega kuramba uchindipusha. Pinda woga mukati unotora murume wako. Wataona achipinda akabata bhotoro rehwawa. Asi vatete muri kufunga kuti pano ndiri kuita zvekutamba kai. Pindai mukati umo munotora hama yenyu kana musikade kuti pano pazarero. Pindai vatete. Vatete dati pindai mani. Ini chai mukadzi mudzimai wekumasowe ndoonekwa ndichiti tocha mubhawa. Kana vandinonamata nawo vakandiona vanozvigamuchira sei. Handidi zvekuzonobatwa kumasoweni ndonzi reurura pakati perudhende gwavanhu ini. Pinda utore murume wako wega. Mandi, ko handiti kana wako murume arimo mukati momwere? Hausiriwe here wandiudza kuti Pombi naAdvance vari busy kudhakwa pano? Kana mukada kuita zvejeneni vatete. Chokwadi munondikwana mose ndinoenda gaiva ini. Neniwo ndinowanza dzungu mani. Chandanga ndichazvitaurira. Pasina kukuudza nyaya iyi. Pasina nhamo yose yauri kundionesa imejo. Chirega kuramba wakandibata. Handiti. Tarisa vanhu vave kuda kuungana pano nekuti vari kufunga kuti pada tiri kugwa. Alright, ndarega vatete. Asi nyaya yedu inopera maunza Advance pano vatete. Handina kuti makanganisa nokuti manditaurira nyaya yenu kwete. Ndizvo muri kureva mwana mudiki wauri kuda kubata kumeso pano ndiani? Ndizvo kani vatete mandinema. Ndiri kuti mundibetserewo sezvo tose tiri vakadzi pano. Inga vatete imi mwauya pano nenyaya dzenyu muchitaura kuti muri kushungurudzwa nemurume wenyu. Handiti pamauya ndakutambirai tikataura tizvo zvakanaka. Ko chaipa chii kuti imi muchindibetserawo pano kuti chitsvake wangu murume tibude naye pashapu? Hamusiri mimauya pano muchitaura kuti muri kushungurudzwa naPombi imi? Ndini. Saka chaipa chii kana ndiri kuti imiwo savatete vane hazvanzi yavo iri kundishungurudza kudai. Mochipindawo neni mondipawo ruoko rwenyu mundibatsirewo. Hazvisi zvega izvi Advance ndinomuziva vatete. Aya ndo maitiro ake. Pane chariura chete. Zidzariura iwe nemhepo. Handizvo here vatete? Izvozvo. Saka mapaonaka. Hongu. Saka tochidi apa? Hapana. Hapana seizve. Ndafunga kuti muchati tibva tapinda tose tinomuzvuzvurudza bhudhi wenyu itibude naye pashe. Vatete. Ko tiri kurasana papiko naye vatete mandinema? Murora. Ini ndiri muKristu. Handigone kugadzirisa nyaya pachihedheni. Unofanira kubatisisa mashoko angu. Apa muri kuedza kuti kudini hai vatete? Mukadzi chaiye akakwana. Haateveri murume kubhawa kwete bodo. Unomumirira kusvika adzoka kumba. Chero akasvika pamba achidzadzarika nedoro. Anomutambira, omubikira sadza odya, omudziisira mvura yekugeza pachoto. Kujaidzirei makudo naanokamina? Kunenge kuri kuitira kuti imba yenyu irege kuputsika Murora.
unoti kumisidzana nemurume kunoita here iwe? Kana pamba pakaita machonge maviri, imba yacho inoputsika zuva rakacheka nyika. Fokoro mani, kana ichiputsika ngaiputsike imba yacho. Miti izere masangomo, mapango tinotema tovaka imwe. Kana kutovaka iri yezvidhina chaizvo, ndiani akati ivhu rokuforomisa zvidhina rakapera? Iya, enda wega, unondiwana ndiri pano. Chegore Rinoka. Hey! Mashurani zvacho. Batai mukadzi uyo kana naye vedu. Batai mukadzi uyo anondikuvadza vanhu makangotarisa zvinozi muri kuona dhama ramukadzi. Rega zvako kutiza advance. Gara pasi pangobvira. Ndauya nematete mandinenge varipo panzapo. Hande izvozvi kwavari. No, Mejuri, inzwa. Iwe ndiwe munhu wandinoziva manje kuti ukuda kundikuvadza. Aiwa, kukukuvadzira chiko naye murume wangu. Wave nemazuva usingauye kumba, saka ndauya kuzokutora kuti tiende kumba, vana vane nzara. Mubva wamuno mawava kugara ndo musha wako here. Ayo, iwe kana muchida kuti titaura nevadzimai, tangai maisa bhodhoro pasi ramakabata ramanoda kunditema naro. Isa bhodhoro pasi. Izvozvo chete Yeah. Ndipo patinotangira ipapo. zvidiki kwazvo izvo. Ndaisa kure bhotoro rangu chizezero. Chichika titaurirane. Iwe chienda unotora vatete wavatu wasiya panze kana muchida kuti titaurane nyaya dzedu zvakanaka. Iwe. Ini zvekusikoropedzerwa nguva yangu handida advance. Kumba uko mabasa akandimirira hope. Kana iwe unozviziva mandine mamwenzi handinei naye sezvari kudzokera kwake goge uko naye. Iwe manje kana pakadaro no tete mandinema no talks. Advance. Kana wasarudza kuita upenyu hwekugara muno mbao, hapana chakaipa. Chindipa hangu mari yefodha ndinde izvezvi. Kuove kuita zvekutondikandira chikwama chise. Uri kutaura kuti mari yefodha iri muchikwama ichi. Advance. Asi yako iri $100 zvakabatana here. Advance. Chiko naye zvakare asi pane yakashota. Mupesi yako iyi hamuna marume. Ndiri kuona 1030 body chete. Ai mama imi. Siye murume atitengera bhiya mani. Murume asi wemunhu wani kwete. Hakuna munhu wemunhu muno. Mbinga iyo ine right yekuita chipari. Kana zvakufina murambe utsvake asinganwi wawa. Nozvitaura isi vana mafira. Iwe stupid. Iwe handina kuswera kuinga vana marwei panini. Murume ndewangu. Swede wako. Kura. Iwe. Kana anga achikunyebera kuti hana mukadzi. Ndini mukadzi wacho. Magaifa. Aiwa kanai mai mwana. Inzwa. Siyana nezvidhakwa zvembhawa moita zvamafambira. You are special to me, my mwana. Rega kuda kundivhara advance. Ndiri kuda mari yangu yose yefodha pano. Imi. Regai kutaungise vanhu vasina dzakatikwesere mhani. Hamusi kunyara here, vanhu vose vakakudzokerai kudai. Advance, ndiudze kuti chii chaizvo chanetsa. Mukuda kurwira chii? Hamusi kuda kundipindura here? Bvunzai murora wenyuyu kuti arikuda kunditemera chine bhodhoro raakagadzika pasi. Murora? Tete. Handiti wati uri kutora murume wako toenda kumba here? Munoti kuitawo here uku tete? Kana ndimiwo tete, munoti kuita here uku matete? Aiwa, tirega kuramba uchichema Mejuri. Ndiudze zvaitika, tigadzirisane. Ika zvinonzi musha matari. Advance. Chiko nai tete. Torai murora wenyuyu munange kumba nekuti ina handidi munhu anoita zvekuonererwa inini. Ndinozopara ngozi mbhawa muno minini. Regai kundibata ruoko tete. Ndakuudzai kare kuti kumba handisi kuzoenda. Uri zibenzi rakazvimba musoro iwe. Unoda kuita upenyu hwekugara mubhawa. Kuchiita zvokurodya mubhawa kusanyara. Kuitawo here uku vatete? Pamari yose yefodha yaakaenda kotengesa svondo rapera. Fodya yandakadikitirira inini. Ndichibetserwa nehazvenzi yangu vatete. Munhu wobva aidudunya yose kusara kwe1030 body yandakabata iyi vatete. Iyi yandakabata tarei vatete. Pane kushungurudzwa kunodarika ipapa. Rega zvako kuchema. Murume wako anayo mari. Ari kuda kuzviona kuti unozvitora sei.
imwe miedzo inoda kunzvengwa muroora. Rega ndimubvunze zvakare kuti mari iripi. Tete, ndine urombo pane zvose zvandakatadzira muroora wenyuyu nevana. Handiti mazva, ini ndokumbira ururegerero. Udzai Mejuri zvose zvandabva kukutaurira izvi. Kana akakuregerera, unokwanisa here kuchera chikomba wosvipira mate pasi uti pu, handichazviite zvekare. Naika? Hezvoka muroora. Murume ari kukumbira ruregerero. Apa ari kutaura panyaya yekusauya kumba here kana panyaya yemari? Zvose vadzimai, mari handichina maine. Nhasi mwedu. Nhasi tata wanoni ndidzorere kana uri murume ndidzorere asipate ndidzorere advance nhasi ndati usachisa ufanisi ndakuzorova ini mari yangu advance ndokuuraya ngatisaitei mhirizhonga mudzimba, ngatigone kutaurirana pasina kurovana kana kutukana. Ngatisangane zvakare svondo rinotevera. Chirongwa munochipiwa neveBustop TV vakabatana neveCulture Fund pamwe neveEuropean Union. Hurukuro pamusoro pemutambo uyu inowanikwa paWhatsApp namba inoti 071 210 6428 071 210 6428.